Ngotsinzinye itida kunamatira murandakadzi apinda muimba musvitsa tsvene. Munhu wese ngatitsinzinye kana uchiziva chinonzi Mwari. Mwari Baba wekumusoro kudenga, ndoda kukutendai nechipo chemurandakadzi wamakatipa uyo watakaunganira zuva ranhasi. Jehovha Samasimba tinashe. Ndoda kutendai Mwari nekumunzwira nyasha dzekuti apinde musvitsa zvisina kana PO box pajekerere pashowers papasina kana mashowers Mwari pachena masikati nguva dzichiti 3:15 murandakadzi achipinda musvitsa. Ndinokutendai Mwari nekuti amuda kuda kunyadzisa munya kubereka murandakadzi. Nhasi anoisa korona achifara achiti mwana wangu wakabvisirwa. Tinokutendai nekuti muri Mwari anosimudza marombe kubva muguruva. Murandakadzi asimudzwa kubva kukicheni yekumba kwavo. Akakoneswa mudining, akapfuura mupaseji Mwari, akabuda door akananga kuimba yemurandarume. Chikuru chaari kutsvaka kuti anatsurudzwe nemurandarume. Shanga. Masofa nemaTV zvaiveko, murandakadzi akati hazvina basa kuti original. Baba ive nawo akati hazvina basa, baba ndotoramba ndonotora umwe baba photocopy variwo tezvara. Mwari Samasimba ndiri kunamata kuti murandakadzi ngaziye zvaafambira pakufamba kwake. Ngarege kuda kunoona zviono zvemumusha wevanhu. Akasvika vachiroya ngangotaura kuti inini zvangu handiroi, musandimutse. Ngarege kuda kutonga achipinda mumatongi evanhu. Ngazive kuremekedza mudzimai akatanga kuona chiono chemurandarume wake ndichiti hai. Ngarege kudharera mudzimai atanga kuona chiono chemurume uyu. Ngazive kumira nguva kwete kuda kutonga. Mweya yekupindura vana tete chero vari ma-return soldiers. Ngangoziva kuti hakuna kusina return soldiers. Ngava pechinzvimbo nekuti musi wanoburiswa achidirectwa kwaanoona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Murandakadzi tinoziva kuti varandarume vanokontrorwa nemi. Ngazada kutonga murume achiti takapiwa jenda nekuti mumwe musi jenda ichashayika panguva yekudzoserwa kwake. Tiri kuramba mweya wekuti murandakadzi apinda achibuda achipinda nekubuda. This time marriage ngaisimbiswe nezita raJesu. Ngaite vana vakawanda nezita raJesu as long as murume wacho ane mari yacho yekuvachena. Ndaramba mweya yemurume anobuda achipinda achinotora zvirwere zvemadecorations akasiyana achipa murandakadzi. Ndada mweya weunity mudurure mweya welove. Vanhu ngavanakirane Mwari. Vanhu ngavanakirane mukati memba yemukatikati. Ndaramba mukadzi ane usimbe anoda kutaura zvekuneta. Dai mukadzi uyu awana simba rekumira muzvose. Nekuti dai achiti ndinoneta dai achinetera ari kumba kwavo. Mwari ndakumbira kuti munetse mukadzi uyu. Mumunetse mumusoro wake. Mumunetse mwiri yake. Mumunetse zvese zvake. Mumunetse kwese. Murandakadzi murandarume akapinda. Arege kuona kunge murandakadzi ari useless. Murandakadzi ngaataure nemurandarume. Murandakadzi ngaakomunicate Mwari. Murandakadzi ngarege kutonga akamba panguva yekurumbidza Mwari. Wow, mweya wekuti murume amuone kunge murume ndaramba nezita raJesu. Mweya wemaspiritual husband anenge achirambasa nekusaidhi. Ndaramba nezita raJesu maspiritual husband. Nezita raJesu maspiritual husband ngasi. Kana iri mweya kwana tete yekuti anodzoka taramba nezita raJesu. Batai murandakadzi amise imbai. Imbai Mwari mama akatoinyora pamabooks enyu madiaries. Mama akanyora makaisa yangu pamusoro yake pazasi. Tinokutendai tinoziva kuti matozviita.